Ndakamhan'arira mai ava vanonzi Sengai Chifamba. Nguva nenguva vachidanana nemurume wangu anogara panext pangu ndichizviona asi dai ndakanoudzawo sabhuku semurume wangu ndikamubvunza angabvumi ava mai vakavabvunza havamimbire kurova kana kuruma saka ndaitya sabhuku vaibva nditi hazviiti kuti tikubvunze murume wako kana kuti bvunza amai abhosi hauna umbowo Saka ini ndakazotsvagawo umbowo hwangu hwandakaita. Ndakazotora line yemurume wangu ndandaisa mufoni mangu. Ndatora line rangu ndaisa mufoni murume wangu. Nguva yakareba yese iyoyo ndaitomboti ndikaona nhamba dzamai vadziteksta mufoni murume wangu. Ndaitombotaura navo ndotodhilita hangu message ndoziva hangu kuti ndiyo. Asi kuti manje kuti ndizoti kubuditsa kuti ndozviri kuna singatauri. Svika ndazochinja samalaini angu aya ndibva nda ndadhaivheta amai ava kusvika ndavabata zvechokwadi kuti vanodanana nemurume wangu ndoumbowo wandinawo nguva yese vaidanana nemurume wangu andabvira ndakavabvunza maita sei ipapo ndoumbowo chete wandingori nawo. Ndovakaita sei? Ndakabata amai ava kuti vanodanana nemurume wangu. Ari kumurume wacho. Ivo vane murume. Murume wangu ndeuyu. Ah, saka angagara apo. Kuma muri Kana naiwe sabhuku, why utirambira mwana nemhosva? Handi mazviona here kuti kupedzera kwacho kupedzera kwacho ari munyaya akabatwa achidana mai ava mai ava nemurume ara ndizvo here baba eh. gara zvakanaka zvino comrade tamba tambarai Tsanangurai manje musungwa ari apa uyo ake yake nyaya zitsaimangana anoona zvemanga but iri kungojeka iri kungobuda zvangoti mungoiburitsa mm. Saka inini ndavabata kuti vanodanana nemurume wangu handina wandakaudza kana kubvunza because ndakangoudza sabhuku sabhuku Ndonyaya iri paground murume wangu ndagara tozivana kuti hapana nyaya anobvuma seplate yesadza anoramba. Saka manje ava vamai apa apa vanodanana nemurume wangu ende murume wavo agara anovarambira nyaya dzakawanda dzinotongwa anongoramba vanongobuda dhii kumurume wavo because line ravanoshandisa kuita izvozvo nderekuchi ndemurume wavo. Murume anacho mwana. Saka Eh, anoita nemurume inini ndaiti ndikavaona ndikavateera kuti ndiwane umbowo baba ava vakandiona inditeera ndoona kuti ini ndakaenda kunzvimbo kunosvika ndikatokanganiswa nzvimbo ndobva ndasiya several times ndichivaona ndichishaya kuti ndouwana sei umbowo ini umbowo handakazoita ndokuti ndakazobala ine nemurume wangu ndaisa foni mangu ndatora rangu line ndaisa foni murume wangu Saka pese pandaitaura naamai avaiti murume wangu ari kutaura nawo kusvika vapinda mba mangu vachitopinda mungoti ndatiti tadii kuzviita manheru kuti tirare tese. Ndikumbira kutodzora dhu dhurira nefoni yangu. Ndatufa. Ora tisati taenda mberi amai mutaura mazvidzo. Nyaya iyi Mari? murume wacho akandinyenga saka akandinyenga tangu tangoita 3 months kudai saka mai ava vakabva vandi vata- ndivo vakatanga kunyora message ndapaline ravo remurume wavo vakabva Aiwa Aiwa, matopedza. hatidi zvamai ava isusu. Mapedza mati makaita three Makaita months three months kudai. kudana uyu. Chinyarara. Aiwa, tinoda kuda kuita. Nokuti udii? Yeah, sorry pamusoro yevana mama. Ndofunga ini semurume wamai ava. Musi wazobuda nyaya dzose idzi ini munhu atopanyapira zvekutoona mai ava vachitobhadhara mari isina kukwana. Kuri nesina zvekutotsva ndaitori kuchidii. Zvekutaurwa nhabvu yazvo kuti ini ndoziva nyaya yekuti mukadzi wangu Aiwa hatosii izvo. Sekuti imi mazvinzwa here kuti vakaita three months. Zvekuti vakaita three months vaidanana ndasvikirwa nekuti chero pandakasvika ndakatobvunza adzimai vangu vachitori mumba mavo ndikati muri kutodanana vakanditi hongu. Ndiri ipapo vakatondidarika kuti hongu. Ndobva ndangonyarara. Ah, okay. Ngatimunzwe iye. Ndizvo here chimwe? Haina kuda kupedza nguva yedare. Chokwadi. Eh, asi pane zvinhu akamangara ndimai avo. Saka toda kutonga mai avo. Zvisazi. Iwe kana uchizoda unounganira uko. Nyaya yabuda pachii. Tirambotonga mai avo. Musi wacho ndatouya kuno kuzoti vachipiwa mapepa havana kuuya kozi vasabhuku vakaramba kuenda kunotongwa havana kuenda hameno kuti vakarambawo here kana kuti handizive nasabhuku mara asi ndakaenda kwasabhuku sekuteedza kwatakaita ivo havana kuuya ndauya ah, kuno hatirega kutaura zvakawanda nyaya yenyu iri pachena tikuda kuti ah, saka mukudiwa kubhadhara ichiya zvavari kuita izvozvo Anobhadhara kuti mozi mumba mangu mawaipinda achiitira zvinhu izvozvo ini ndisipo ndakatomuda kuripwa chii munoda mombe isusu isusu mombe inofamba nehwai yekuno mazviwa here mbe ndoda kumbotaurawo taura eh, pakuti kwanzi amai vakaenda kumhanga sabhuku Samoni yakauya musi wa nani? Mabvuma nyaya wani. Zvimwe dzekuti kwai Jesu akatama idzo hani. Ava vane bundu pamwe pavo vada kuripwa nemombe. Isusu tinoda hwai isusu. Yetsika yamakaita yekuti munoita varume kuita chipari chinoshandisa chinoshandisa mumba memumwe mukadzi asingamboshandisi mumba ava ndo vakatondidana mumba mavo pavakandidana vobva vandidhonza mumba mavo vakandirova nedombo vakatondirova nedombo vakandidhonzera mumba mavo hatirambobvira tamborarana baba meseji arimo ekuti unonaka ivo ndo vakatonyora mameseji arimo mameseji ndo vakatonyora mameseji munhu anonaka semusina kurara naye ndambobvira ivo ndo vaitonyora mameseji mameseji akawanda nhai mhai chamuchikura vachiri munhu mwoyo munhu ati handidi kutambisa dare kuti ndakatana nemi ko zvekudanana neumri hamuna kudanana Tangudana zve 3 months chete. Pa 3 months idzodzo zvakanaka here? Dani mukadzi murume murume munhu 3 months uri mukadzi wemunhu. Mune here? Hmm? Kusiyana parurimi kachiti piri piri tsoko mire chinowani kusiyana pamadedzero ere Kuti vanhu vazogara kuchegutu vanhu vagara kupi hazvo ndozvinongonetsa but iwo mafuanaka here itsoko vari kuda kudefenda mutongo wavo Musha kusanyati. Bayo vanhu vakabva vanhu vakaenda musanyati vane kwavakabva. Saka vanogona kunge vasingazvizivi. Sekuru zvakafanana nemimi mamuchigara gogo mukangoti munobva kugogo vanhu vabva vafunga vari muri kushanda. Ambe Hatizivi kuti ndiani achakubatsirai kubhadhara tikupa tweets ka 400 dollars. Kana musina mombe mubhadhara 400 dollars 300 ndeyamai ava 100 ndeyedu yegwai gwai redu redare rekuchenura dunhu ramakakanganisa so zvazvinoreva ndezvekuti pa two weeks mukadziverenga eh, ndopari kudiwa izvo eh, murume wenyu ari kuzvinzwa iye iye apa haana nyaya yakamang'ara kana azogwadziwa akazoda kumang'arira uyu zvazvani unenge zvaa zvake anenge uyawo mudare Ava mai ndovati mudiwa wangu ndinokuda baby. Beche rangu rotomira izvi. Ndima yako. Amen. Varide mudare. But hapasina chikonzero kunyaya yabuda pachena kuti mungoverenga itinzwe. Ah, pane nhoroondo. Munogara pachigumba mese mare. Kugara so vanotokomuniketa nepahwindo vanenge vachitaura nepahwindo ndakatora nguva yangu kunyatsoona kuti vanhu vanoitana sei vakabuda panze vanoti avo budawo panze voenda Naye mai totangira papi? kwakatangira mameseji Eh, mamuka sei? Aya ari kukwaya ndo ekwamai ava anenge ari kuti akaita black yeblue Yekutanga ndi amai ava. Akatotanga kuti mamuka sei ndimai ava ndini so ndini ndakatanga Vavatora line remurume. Bho here mudiwa wangu? Bho wena kuitei hako? Hapana zvangu bhebhi wangu muripi nhai bhebhi? Kuindiana ndimai avaita ndamai avaidaya vakubvunza last part Ndiri kwachigumba but ndakuda kudzoka cause ndakusuwa. Wo chero ini bhebhi ndakusuwai bhebhi wangu. Okay nhasi ndiri kuda kuswera newe mumba. Vabuda here mai Michelle? Handisi kuvaona. Okay ko vana? Vana vari kuchikoro saka havasati vari kubuda navo saka mina panyaya hapana chinongwa zvakanaka. Vari kudzoka Monday saka zero pressure. Mudiwa wangu ndinokuda baby. Beche rangu ratomira izvozvi baby wangu. Nyima, java. Mai ava. Kana vabuda wondiudza ndakuti upinde mumba ndisati ndasvika ndikuwane wakanyatsobvisa hembe wakanyatsorara pamubhedha yatomira izvozvi. Bho hanti here tomboswera zvedu mumba. Ndakagadzirira $100 nhasi mangwana unombonotenga sipo inonhuwira. Hello sweetie. Hoo saka hausi kuzvi saka hausi kuzviita here nhai baby wangu masikati anomakisa ndiri kushanda night shift manje wakangopinda chete wapedza masports uzonozobuda kwasviba ndato nda eh. ndoenda kubasa here vanhu vakuma kunyora kuseri kwakati zii apa anokuona kuseri kwakati zii apa anokuona anokuona sha nhasi ndine nyere handina kana kumbomubata ndichitemba iwe Oh, shit. Murume wao ndiava. Ndava inzi nhasi Mamusina kubatwa kuti wabidimi. Achitotemba achitemba uyu. Ava wakanyora. Sanhasi vanhu vashoma asi hazviite here ndisiye hangu. Apa ndiri kuendesa chikafu kuzvidhinha kune murume wangu. Okay unondiudza kana wadzoka ndiri pahuni kuti ndivakwidze. Azvo azobuda mukadzi wenyu baby. Hope azobuda. Azobuda mukadzi wenyu. Okay baby imbotaura zvauri kuda ndikuitire chihombe here. Tinoda kuti timbosvirana baby wangu. Ndinoda kuti undipe mari yawataura baby wangu. Okay ndokupa baby apa inyaya yekuti ndanga ndisina ende kubasa but apa ndakushanda miraoni asi ingondiudza ndogona here kusvira. Ehe munogona zvisingaiti baby wangu nekunaka futi munonaka zvisingaiti baby wangu. Kana newe unogona nhasi topedzerana. Hoo saka bhoo mudiwa wangu ndinoda kukuudzai kana ndadzoka kuzvidhinha. Okay okay. Patina patina kudzoka handisati ndadzoka kuzvidhinha ndichiriko kuzvidhinha baby wangu. Yanzwa nekumira sha ndiri kukufunga. Ndiri kutouya baby wangu. Okay ndasvika ndasvika kana wapinda. Ndokutengera fish unodzida here? Eh, ndinodzida. Okay. Ukangopinda unondiudza kana wapinda ndobva ndasvikopindawo. Imi huyai mutange kupinda mumba menyu wozopindawo mhuri wangu. Okay, ndiri kuuya nekuseri. Ndokuudza kana ndapinda. Fanopinda ndamiswa nakandenge. Nakadenge unopinda mu mu bedroom sha wanzwa here baby huyai mupinde mumba ndozopindawo okay ndouya kuseri ndokuudza kuti chiuya kana ndapinda alright saka bho wangu ndapinda huya huya wapinda here nhai wangu ndapinda ndirimo Aibata. Mr. Ati. Awa, it's okay. Tawirirana. Hanzwa kuti mombe iri kudiwa rini nini. Chiendai. Ah, Danger iripo zvakaita ipapo nepanapa ndo mamiro akaita dzimba dzacho oh. Panapa nepa kwamashoko kwavanogara vane shop yavo vane shop yavo saka panapa neipapo uyo akabuda akagara padhoo vanotokomuniketa saka hazvakaoma paanongoenda kuzvidhinha chete zvezverodza shopu iri apa tu mashopu ari apa ndo yangu neyangu mamire vasaine murudo ukandege Kandege. Pakandege paya. Oh, pasi pezvimuta. Eh. Ah, ndakutoa zvemukuta. Panexa. Yawa pakanaka chiendai. Chiendai. Mazouya neni. Mazouya neni ngatotaura.